Makoni Alan. Family penyu yaende kuti zvaroda pfuma yawo mombe nhatu mbudzi nhatu nemari netano 1000 US dollars nembo dzako chitupa nemari etano Pito child. Sorry. Ini mana warga tu? Ini sekedar warga itu kan. Anu dan mana ini? Mana warga itu mana dia sini? Oh ini sekarang. Okay. Right. Agak tu orang ni pembu. Amutora balachaka u awagara watone mwana mkwambo yako yanasekiwali mbako mpumo wabawacho muri akashe niniba wachipo wale waruda kusiya uyu nemwana wacho saka nda ndisipo andadzati bhadzati hazvikwanisi atadzikati handituti kumudini musiye munhu baba hapambi wachibva wadzokera nemunhu wadzokera nemunhu bva wazotanga kutofunga wanga wakunetsana mumba kwacho kusvika nyaya nini yazvika kuno asi haana chinhu chaakati ndichakau achibvunga kuti mwana ngewako here akati mwana ndewako vakatoresa vese tikungeenda vakati hongu saka hatizi kuti mhosva yaari kurambira mukadzi yacho ndei iye ndiye anati kutsana wachiri wese watori wese uchadi mukadzi Sorry, mambo. Munetsana here. Ngokuti angonetsana ndiko arongedza mberi vachinga. Seems a voice. Okay. Atiti angonetsana nemudzimai wangu. Kuti angonetsana ndipo ndikazopinda ndichidzoka vachitaronza mabheri ndakakwenda kwa. Kanza angoti anetsana kamwe chete kawo. Ndiko anenge mana mamunetsana nekunetsana. Sema. Naweza tukanetsana ndikuba tikasvika kuzogadzisana ndipo ndikazozonzi someone haya pamba. Disipo. Uzwa kuti unetsana nemukadzi wekuita sei. Nokuti vana vaduku vaangoti mukatasva apa maramba mangwani mutasva mvura mukuenda kudaro nekuti ndikuzvona zviri nyore hamusina respect nekuti muite muhwani mukadzi mochembera sezvaita wana muboi asiyo maitibati nekuti pamunokuedzana Sei voice, baba. pamunoedzana zvinhu zvidiki mumba mutadza kungonzwanana patadza kunzwana mumwe anongotsana nekuti unenge usina kuroora sate zvaraura ndichibvisa ngabvise damage then pamberi apa anozonyatsoti ozondori ozogara nati zvaraobvisa rusambo nedanga but tobokubvisa madamage ifaba ndikubanza but inhengoti ndafanira ndakatosvika gorabhera nayo ndiri murimi saka gorabhera kunoona kusangana nati handanyora zvoti fodya inokwanisa kuita fodya kasina kwanisa kuita ndipo ndatanga handadzokora futi goreni ko ndatopinda muloni yefodya asi vanhu vefodya ndo vakaita mari kaborona mvura yanoona yafodimwa ndekuti unyango kuti wakatoitawo fodya ndokuti wakaita kudiridzira fodya ndo yakaita mari gore rapera kutodarika makore ese ainengoti pamusoro ngoti mudzimai wangu wakuda panze but anogona kuyatitsanangura situchenengeri saka unoda kuzoti hauna mbudzi yekuendesa kuti zvaraizvozvo pamusoro ananda kuti ukwanisa kunditsvaga mbudzi right uchitsvaga mbudzi nhatu dzaunoendesa dzemasungiro iyo tuku unoda nguva yakati kutsvaga na
wakati musi wa 30 February ndadzikona. Right. Osa 30 February obvisa mbudzi nhatu, mombe. Pari nhatu adini. Yababa yamai imatyoko. Munhu pata sei. Already muna by 30 June wotenga mbiri wodziendesa. Rinotera racho 30 June zvakare wotenga imwe woendesa. Shoko rerutsiro chaka haungatadzi kutenda svika muna 2026 Alright. Madamage imari. makosta enyimari Mabisa mari yemasamu. Pani 60 ya bisa pekutanga. Denine 10 yatado bisa izvozvo. $70. Zote transport. Transport unotera uye $70. Ndo yaanozoti $70. Obisira papi. mbudzi nhatu ubvisa musi wa 20 February kubva nhasi kusvika na 20 February Right, this is the next.